Paka paka. Nyaya yandinayo, mhuri yeZimbabwe, ndeyepano padhuze dhuze paMarondera. Marondera. PaMarondera pane mwana sikana ana amai vake. Amai vake vanogara nemumwe mwanasikana one akaroorwa nemurume, achibva anesana nemurume, achibva adzoka pamba asina mwana. Mwana uyu ane 11 years ari pamurume, asi haana kuita mwana. Iko zvino zvakadzoka kuzogara pamba, munin'ina wake ndiye akazoroorwa izvezvi. Aroorwa izvezvi ndokubva aita mwana. Aita mwana, zvikanzi nambuya, "Ei, mudhaka unoda nguva iripo. Muchingorumura mwana uyu, kunzai kuno." Achirumura mwana, ambwe amwene achibva, amai musikana uyu vachibva vatora mwana. Vatora mwana, vanoti kumwana, achindiudza mwana, "Amai vakanditi ndoda kuti urumure vana vakwera katatu, usavhunduka kana kusvika chikonzero. Amai vako ndiripo, ndichakurerera vana ava." Saka mwana vakabva vamutora. Mwana uyu vamutora, murume nemukadzi vanoenda kubasa. Yaitora nguva yakareba vasati vaenda kunoona mwana kumba kwaambuya kana kuti kwamai kwemukadzi, nekuti vanoenda kubasa asi vachitumira chikafu. Chikonzero, amai vemukadzi ndivo vari kuchengeta mwana uyu. Mwana uyu, mukoma KB, akabva akuvara chitsitsino kumashure kwegumbo uku, ndokuita ronda kwemwedzi wese. Asi amai vemukadzi havana kukwanisa kuudza mwana, amai vemwana nemurume wake, kuti mwana wenyu kunoku ari kurwara. Akuvara. Akuvara. Zvakatozoonekwa namai ava vakatakura mwana nemumwe munhu anoziva mwana wavo, achibva ti, "Ah, ronda iri makuriro aro aya rine nguva yakareba. Muri kuenda kuchipatara here? Wai pasina kana mushonga unoratidza kuti wakambopendwa apa kana kuti bhandeji zvaro?" Zvikanzi, "Aiwa, akatomborapwa." Munhu iye ndiye akaenda kunoudza amai vemwana kuti, "Iwe, ndakasangana namai vako vane mwana, but mwana wako akakora." Kanzi, "Handizvizivi." Murume nemukadzi vachibva vafamba, vachibva vaenda kumba. Vaenda kumba, amai pavakanzwa kuti nhasi mwana wangu ari kuya kuzoona mwana, vakabva vabva. Mwana achisvika pamba, zvikanzi, "Sorry, ndaenda kurufu asingakwira bhasi." Vatiza. Vatiza pamba. Mukadzi aiti akataura, "Ndiri kuuya," vanotiza, kusvikira amai ava vazoenda kumba kwemwanasikana uyu kune mumwe mushandi ariko, ndokungosvika ndokusiya mwana. Vakati, "Amai vako, amai vako anova ndiye murungu wako, ari kuti anoda mwana, saka munozovaudza vabva kubasa kuti ndavaya ndikasiya mwana." Mukoma KB, achisvika pamba, mwanasikana akachema neronda riri pamwana, zvichiratidza kuti mwana akuvara ende ane nguva asingaende kuchipatara. Anofonera amai. Amai vanopindira kuti, "Inini ndiri doctor here? Ah. Endesa kuchipatara." Ndobva aendesa kuchipatara. Aendesa kuchipatara, achibva adzoka, kana kuti chipatara charomhanya nacho hachiite, ndokutsvaga zvinoona kuti kuvabatsiri zvezve. Aenda kuvabatsiri, mukoma KB, ndokwakaudzwa kuti, "Ah, pane munhu anofanira kusunungura mwana uyu." Akabatwa. Akabatwa mwana uyu. Zvikanzi, "Amai vako vari kupi? Kana kuti mwana uyu aimbogara kupi? Ndiri kuona uyu mwana uyu achitobatwa, ndiri kuona maoko emunhu anogara naye everyday." Zvikanzi, "Aigara namai vangu." Zvikanzi, "Shevedza mai vako vasunungure mwana." Akati, "Ndikataura navo vanotiza." Zvikanzi, "Izvo ingoti ronga kuti bvunza vari panext door kuti varipo here nhasi. Unofanira kunosvika ipapo. Kana uchisvika iwewe, ndikokuperekedza, tiende ikoko." Ndokubva vaenda, mukoma KB, wanike amai varipo. Pavakasvika, mukoma KB, amai vakati, "Izvo masvika mumba mangu musina mvura, chigarai apa ndiende kunochera mvura." Amai vachibva zvachose. Havana kudzoka. Havana kudzoka. Kechi2, mukoma KB, mwana ndopaakasvika. Achingosvika ka, vachibva vanzi vari kumvura kwakati, pane pakati kugara kwakati. Izvezvi ndikwavari kutenda vari. Vachinge vaenda kumvura, havana kudzoka. Vakabva vatienda kumba kwavanga vari nemubatsiri pamwe chete nemwana. Mwana achibva asvika akati, "Amai, handingarambwi nekuda kwenyu." Zvikanzi, "Sunungurai mwana wangu." Zvavakanga vaudzwa. Zvikanzi, "Wati ndisunungure mwana, ndiende kamusunga here?" Kusvika mubatsiri atira kuti, "Amai, mwana hapana chinorwara chinotyisa paari, asi imi kana muchiti zviri kuita mwana ndo zvamunoda, zvichaitika nhasi." Back to sender. Zvikanzi, "Sunungurai mwana." Pakaitika zvinoshamisa, mukoma KB. Vari kumba kwevanhu, kwete kumba kwavo. Amai vakatora mwana ndokumuisa pamakumbo, ndokumuradzika nedumbu pamakumbo, vachida kuzama kutora murume wavo. Munoziva, vakamuradzika pamusana ndika pamakumbo avo, akaradzikwa nedumbu, ndokwakumutora gumbo ravo kuribhendesa kuri gumbo remwana, kuisa kumuromo, kutanga kusveta, vachikirira gumbo remwana paronda nerurimi rwaro, kusvikira mubatsiri akuti, "Ah, munenge makutodzika dzika," nekuti ropa rakatozooneka kuti rakutopfachuka kuye, kunoti vari kutodzika kupinda mukati, ropa rakupfachuka. Vachibva vatorerwa mwana. Vatorerwa mwana, mukoma KB, vakatanga kusinina mate, vachibuda furo mumuromo. Kutonge bere. Kutaura navo vanga vasisatauriki navo. Achibva ati, "No problem, handei nawo kumba." Because muridzi wepamanga kuti ah, zvamakuitira panapa handizvione izvi, nokuti panapa panogona kufa munhu panapa. Vachibva vatora, vachibva vaendiwa navo kumba, vaendiwa navo kumba kwavo, vakatanga kuchema, vachichema, vakatozopedzisira varuma futi mwana iyeye pamwe pasina ronda. Vachibva vatanga kunzi ah, vaisei pasaidi, ndobva varohwa nemishonga, vachiitiwa sei vari pasaidi. Vapedza kudaro, vachibva vanzi rarai. Varara kudaro, mukoma KB, pavakamuka zvakare, vakamuka vachitsvaga mwana, asi mwana akazotorwa, achibva abatwa maoko, ndobva vanzi a ah, zvandiri kukusiyai panapa mama ndezvekuti imimi kana mune zvimwe zvinhu zvamunoshandisa panapa, kubva nhasi musazvishandisa, nekuti panapa hapachina chinhu chamuchawirirana nazvo. Vachibva vaenda, mukoma KB. Izvezvi amai ava pavakaenda, amai vakapinda mumba mavo, vachibva vatora bhegi ravo, vachibva vazoonekwa vakagara paruvanze, vakafuka machira machena neblack, vakaita zvekumasunga, asi vanga vakatora hembe yavo yemukati vakasungirira musoro, senge munhu akurwara nenjere. Ndo pakashedzwa mwana wavo. Mwana wavo akati, izvo inini mubatsiri wangu akanditi inini handikwanisi kuenda pane zvimwe zvinhu zvese, iye mubatsiri ndiye anoenda ikoko. Asi nyaya yanetsa ndikuti, mukoma KB, amai vavo iko zvinozvi vanooneka vakagara pamharadzano yeroad, vakaisa hembe yemukati mumusoro. Saka mwana akabva anzi nevanhu, amai vako vari kurwara, ari kunoko. Akati handikwanisi kuya ikoko, achibva afonera hanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo ichibva yaenda ikoko. Hanzvadzi yavo payakaenda, mukoma KB, achizama kuda kurataura nawo, achibva rumwa namai. Namai vaivai. Ende paakarumwa, kwanzi vakatora nguva achizama kuvabvisa paruoko. Saka iye akarumwa, iyeye akaenda kuchipatara, haana kudzokera. Saka amai ava izvezvi vanoti kuseni vanomuka vachigara ipapo, asi hanzvadzi yavo inoteverana nawo ndo yakazoenda kunovatora nezuro. Yaenda kunovatora nezuro, mukadzi wake achibva ati kumurume, pano pakangoita mwana wangu anorumwa.